Ndichikutambirai zvekare pano paHatsirari 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wetena on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiona nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndati like this video, ndati share this video kuhama neshamwari. Malikes enyu anobatsira kuti veruzhinji vasati vaona this video vanova vachibatsirikana nekuona this video. First update ndichataura ese updates and ese chamadedemura ituma updates, but first update update iyo yemwana anga achiimbira Wicknell Chivhayo. Ndokubona kuti zvanofuka comment section after wapedza kuona video iroro, uta zvanofuka comment section kuti boere hanzi se Wicknell Chivhayo komborerwai naMwari. Ndo muimbiro wangu achikopa message izvi. Ndokubona kuti zvanofuka comment section after wapedza kuona ka short video kemwana iyeye kuti boere ngatione this video. Chivhayo baba kombore, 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 Chivhayo baba komborera, Chivhayo baba komborera, Chivhayo baba, Chivhayo baba we komborera, Chivhayo baba, Chivhayo baba komborera, Chivhayo baba kombore, Chivhayo baba komborera, Chivhayo baba kombore, Chivhayo baba we komborera, Chivhayo baba kombore, Chivhayo baba komborera, Chivhayo baba kombore, Chivhayo baba. Next update video iri vazhinji vakariona, vamwe vanenge vakariona, vamwe vanenge vasina. Saka musandipopotere ndenge ndichiitira avo vasina kuona update iyi. Rane time rabuda, handina kuti ilatest video, handina kudaro ini. Rane time rabuda, asida kukuisirai video kune vasina kuona update iyi. Ndosika ndatanga kurova hangu ka short video kandatanga kukuisirai kuitira vasati vaona ka video ikako. And then apa pandakurova futi rimwe kuitira vanga vasati vaona video iri parakabuda. Ndo video rada kuisirai. Ndondaona vazhinji vachiti hatirari pane video iri kutenderera ma-streets social media tisiro pamhepo. Ende riri kutenderera zvaro video iroriri. Ndosika ndauya naro. Vandikada kuisirai video iroro, masoja ataurwa ipapo, mapurisa ataurwa ipapo. Sekuzwa kwamunozviita muri yeZimbabwe handigoni kuedzeredza kana kutapudza nyaya idzidzi kana dzabuda dzakadaro ndokuya nadzo sezvadziri nguva nenguva. Handigone kubata nyaya idzi kana kuedzeredza kana kutapudza. Much love. But dot tora mapurazi kutema bharabhara, wotora mapurazi kurima mbanje, woti kwaizopurisa nyika inoenda kupiwa. Hakuna matuzu akapusa kudaro. Maform 6 ari mudondo. Pengai. Hakuna nema. Kwaitamba atenga mshini. Ngaanoripa nemukadzi wake. Vana ngavaende kumabasa. Kwageti chako chaiko. Muromo inonhuwa. Chinhu chakachipa zvokuti tu. Tadza kukosha mazino nekogeti. Zvitandazvo. Haimwe. Wodi tukwanzi. Tishu chairo rekudoti udai. Tishu. Matombo awa. Kudai unoona dombo rakanamira shi maodha. Woti kwa nyika iyo. Nyika yakadhakwa iyi. Mamuzoni zvakadhakwa. Tishu. Pengai. Wodoti kwanzi ndachinja diet waseva nemaqimbi. Wodoti kwa nhasi ndadoli, nhasi ndachinja usavi. Waseva nemaqimbi. Hakuna zvakadhakwa izvi. Mombe yaitenga line refoni. Iko zvino line refoni $4 zvakabvepi. Line refoni raitenga mombe. Zvikanzikana. Maki aya. Ndo maki eupenyu aya. Maki aya. Ndamuchiti gwadzisa moyo. Ngazviinde koroya kwazvo. Ko vana vako vari kudzidzira private college. Apa ini ndakadambukira. Handiti.
zvikoro izvi ndezvemahara izvi kana nyika yakanaka izvi free. Zviri nani mwana ache dofo but achinda kuchikoro kwete kuti uno asi vedu wekutaura chokwadi nyika iyi yakadhakwa kubva kumusoro kusvika kuzasi zvakadhakwa. Ngavabve kubva vose ngavainde kumushako roya tange new beginning. Uzero chidarigona na Botswana idzi South Africa chichinoi South Africa pane munhu anoshanda semuZimbabwe woshanda wokora RTGS uri nurse RTGS mukadzi wemusoja anokundigwa kudla mari nemukorokosi apa iwo ndo unochengeta nyika. Hazvina kana sense kuseka shoe polish musoja unoona jombo yakaita white mupurisa shoe polish unoona yakaita kutadza kutenga polish yekupolisha bhutsu dzebasa yehurumende. Get away man. Uri kuona mapurisa aya bhutsu dziya dzeyunifomu yavo vanotengeserwa vaya ungatengeserwa yunifomu yebasa hazviiti. Ndozvinoratidza kuti dot vanotenga zviya anotobatirwa mari yake soreve izvozvo apa urushandira urushandira nyika. Get away man. Ava vanhu ngavangodzidza ngoziva chokwadi chete kuti nyika yedu ika inongoda chokwadi. Ngavabve vadhara vaya hakuna sina gwa honde mani masekuru edu pamwe akafira mudondo imomo. Mugabe chaya akafa avhotera triple C unomungati aipenga here aitoziva Mugabe triple C akavhotera chamisa Mugabe kuzofa kwake akati mfana pinzai mfana muone kuti zvinhu zvoita sei. Wozonditaurira vana Mnangagwa akambowina kupi kuMnangagwa motaura iye kupi mukwekwa muMnangagwa akati adliwa akasazvunu kubika akabira jecha zvose Mnangagwa akambovhoterwa nani aseki kauya zinyoka rake ranoti zisikavharera ndo rinomunyengera riya rodzokera kwandunge riya gore rinorohinga zisikavharaka riya riya zinyoka rake riya rodzokera kwandunge gore rino akuenda kuno inema anomama chete arohinda kwandunge zisikavhariya arobhururuka ndezvake anoti zisikavhariya riya unofunga kuti hakuna mani. Iko zvino ukatarisa school fees inodhura mabhuku vana vanoda dozen rakadai mwana wapedza chikoro unoita vhenda. Aiwa ukasadomba iko zvino zvika unorarama sei zvino anodoita mbavha hakuna mabasa iwo vachibhisi kudai education level yako yakamira sei? Inini ndakaenda kuchikoro ndikapasa ini handiti inini I'm well educated zvekudoti dai kuchinzi panga pachitori nemwe ma-advanced statistics ekuti ndidobatsirika pamwe dai ndiri kure but nenyaya yekudotika we are living in a country of shit unotodzvanyirika saka hapana panosumuka waigona